Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, makadii mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchiviga ID yangu kana mava kuposta. Mukoma Nashi, nyaya yangu yakamira sekudai. Amai vangu vaiva natete vavo, vanova hanzvadzi yababa vangu. Zvinhu izvi zvatova ne21 years zvaitika, nekuti mukoma Nashi, mwana wangu mukomana, my first born, atova ne20 years. Saka vatete vangu ava vakaroorwa nemurume wavo ainge aine mari dzake, apa isusu semhuri tainge tigere zvedu kumamisha. Kunyangwe pacho pakazoroorwa tete vedu ivavo, kwakatouyawo motikari dzainge dzichibvawo kuHarare. Tingangoti ndo kaiva kekutanga kuti pamusha pedu panzi patsikawo motikari musi wakaroorwa tete vangu ivavo. Saka vatete vangu ava ndo yaiva last born mumba mana baba vedu. Varume vana tete vakatouya netraki rainge rakasenga mombe dzemarooro. Tete vakabva vatoroorwa zvakanaka-naka. After tete vabva mukuroorwa vakazotouya vakazotorwa nevarume vavo vakabva vaenda vakanogara nemurume wavo kuHarare ikoko. Saka pamarooro paya pane mari dzemambuya dzinobviswa. Amai vangu vakabva vapiwawo mari yavo, but chakandinetsa ndechekuti amai vangu vaiva nemari yavo yavainge vapiwa iyoyo, vakabva vaimoneredza nechimwe chidhende chainge chiri chered. At that time inini ndainge ndatoti kureiwo, because natete vangu ivavo tainge takasiyana neabout 3 years. So umwe musi after marooro avatete vangu ndo pandakati zvangu ndichitsvaira mubedroom maamai vangu, ndipo pandakabva ndasangana nemari iya. Mari iya yainge iri muchimucheka chered. Mukoma Nashi, pasaidi pemari iya paiva nechimwe chipepa chainge chakanyorwa zita ravatete vangu, sekuti sibongile hure risingagari pamurume. Saka ndakangodzorerawo chimucheka chiya pandainge ndachiwana, because chimucheka ichi ndainge ndachiwana chiri muwardrobe. Mukoma Nashi, amai vangu vakazotanga kuenda neni uko kwavainge vachiti tikasvika ikoko ndaibva ndatanga kutemererwa nyora dzegwezvavarume, ndaiiswa mishonga kunhengo yangu. Zvinhu izvi ndakazviitwa kuda kwe2 months. Saka panguva yacho murume wavatete akabva atanga kufona achiti vatete vainge vava kurwara kuHarare ikoko. Saka ivo vatete vainge vachida kuti munin'ina wangu ange achiuya ikoko kuHarare kuti akwanise kuvariritira ikoko. Vaisada kuti inini ndinge ndichiuya ikoko, but amai vangu vakabva varamba, vakati uyu ndiye mukuru, ndiye anofanira kuti ange achienda kuHarare ikoko. Kunyange zvangu panguva yacho ndainge ndichiri kutoenda kuchikoro, amai vakabva vasarudza kuti inini ndinge ndichisiyana nezvechikoro, ndinge ndichienda kunogara navatete vangu kuHarare ikoko. Musi wekuti ndinge ndichienda kuHarare wakasvika. Ndakabva ndaenda ndikanokwidzwa bhazi raienda kuHarare. Ndakati ndakwira bhazi riya rekuenda kuHarare, but mukoma Nashi, ndiri mubhazi kudaro ndaitonzwa kuti no, panapa ndakabereka mwana kana kuti chimwe chinhu chandainzwa kuti ndakabereka kumusana kwangu. Zuva randasvika pamba pavatete, wainyatsokuona kuti vanhu ava vanodanana, ivo tete nemurume wavo. But ndakanzwa chinhu chiya chandainge ndakabereka chichiburuka kubva kumusana kwangu. Ndakanzwa kunyatsokupindwa nemhepo kumusana. Pakazongofona amai vangu, noise yakabva yatanga. Each and every night ndainge ndava kutonzwa vatete vangu vachitukana nemurume wavo mubedroom. Izvo vatete vainge vava kutotanga kunyima murume wavo bonde. Saka nekufamba kwenguva ndaiti kana ndichiita mabasa angu emumba ndaitoona sometimes ndaingokaruka ndaona bangukuru murume wavatete achindidongorera. Ivo bangukuru vakazotanga kundiudza nyaya dzose dzainge dzichiitwa navatete. Vainge vava kundiudza kuti vatete vari kuita zvechihure, but ivo bangukuru vainge vachiti handisi kuda kuvaramba vatete vako nekuda kwekuti vainge vaine pamuviri. Saka ivo bangukuru vaiti
ndiri kuda kuti kana mwana uyu akatanga azvarwa ndobva ndaenda ndobva ndanosiya vatete vako kumusha. Mukomanashi but bamukuru nehama dzavo vaiti vanoda kuti inini ndinge ndichizova chimutsa mapihwa pese apa ndairamba. But one day bamukuru vakazouya mumba umo mandainge ndakarara vakabva vatanga kuchema vachiti vatova neabout 2 months or so pasina kana kumboita bonde. Munongozivawo simba rinenge riine vanhurume. Ivo bamukuru vakabva vandikurira simba ndokubva vatoita bonde neni. After bamukuru vapedza kuita bonde neni, amai ndakabva ndavaudza kuti kunoku bamukuru vandibata chibharo. Ndainge ndichida kuti ivo amai vangu vange vachienda kumapurisa, but ivo amai vakabva vati kwandiri, ndikuda kuti unge uchigara ipapo nekuda kwekuti kana murume iyeye atosangana newe pabonde, zvinoreva kuti iwewe watova mukadzi mumba imomo. Gara mumba imomo semukadzi wemurume iyeye. Asi chandinoda kungokuudza ndechekuti usaita nhumbu. Ivo amai vakabva vandiudza zvekuti ndinge ndichiita kuti ndisabatira pamuviri. Saka ndakabva ndaendawo kuclinic ndokubva ndanotorawo mapirits aya efamily planning, ndikabva ndatangawo kunwa mapirits efamily planning. Pose apa ndainge ndichingosangana pabonde nabamukuru. Zvadaro vatete vangu vakabva vazoendeswa kumasungiro kumusha, but vava kumusha ikoko vatete vangu ndokubva vazofa. Vakafa vachizvara mwana wavo musikana. Mwana uya akati achinobata 1 month inini ndainge ndatobatira pamuviri. Murume ndokubva atoenda kunondiroora kuvabereki vangu. Mwana wavatete ndini ndakarera kubva aine 1 month kudaro. Nanhasi haatombozivi kuti handisi amai vake. Iye anongoti amai vangu achibvira inini. Iye mukufunga kwake mwana uyu wavatete anongozviudza kuti amai vangu vakabatira pamuviri pechi2 inini ndiine mwedzi, nekuda kwekuti ndo zvaakakura tichimuudza. Mukomanashi ndo mapindiro andakaita mumereji awa. Hei vedare, ndo meseji yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi ndo mapindiro andakaita mumereji. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Can you please post for me makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri musikana webasa uye ndinoshanda pane imwe imba. Mukoma, nyaya yangu yakamira yakadai. Inini handina kukurira muno mutauni. Kupinda kwandakatoitawo muno mudhorobha kutouyawo pabasa pandinova ndichishanda, uye muno mudhorobha handina kana munhu umwe zvake wandinoziva. Mukomanashi, vanhu ava vandinoshandira tinobva kumusha kumwe nababa vacho. Tinongoti pamba pedu nepamba pababa ivavo pangori neabout 500 kilometers. Mukoma, pari zvino ndava ne2 months ndichingoshandira vanhu ava, but mwedzi wekutanga ndakangopiwa pay, mwedzi wechipiri mari yacho handisati ndapiwa. Pari zvino ndava kunopinda mumwedzi wechitatu. Saka kumashure uko about 2 weeks ago pane zvakaitika zvakonzeresa kuti ndinge ndichizokutumidzirai meseji iyi mukomanashi. Kubva musi wandasvika pamba apa ndainge ndichingokweshenewa ndichibvunzwa mibvunzo yakawandisisa. Inini ndakangozviudza kuti sezvo vanhu ava vari vanhu vane mari, that is why vari kundibvunza mibvunzo iyi. Kana ndichitaura nemi kudai somukomanashi, ndine munin'ina wangu akatobhadharirwa school fees yegore rose nababa ava vandiri kushandira. Ndo zviri kukonzeresa kuti ndirambe ndakagara pamba apa, kunyange zvapo pane zvinhu zvandisiri kukwanisa kunzwisisa. Saka ndiri kutya kuti kana ndikaudza hama dzangu maybe vanokwanisa kuti ndinge ndichizodzokera kumusha, but nezvose zvavari kuitira vabereki vangu ndiri kutya kuti maybe inini ndini ndiri wrong. That is why ndazokutumidzirai meseji iyi. Mukoma, ndakati ndichisvika pamba apa vanhu ava vakabva vatanga kundibvunzisisa kuti une chokwadi here kuti muno mudhorobha hauna kana munhu waunoziva, kunyange zvake munhu weukama. Hapana here umwe munhu waunoziva anogara muno muHarare? Ndikabva ndati kwete, hapana kana munhu wandinoziva anogara muno muHarare.
ende mubvunzo uyu wavakandibvunza hausi mubvunzo wavakatanga kundibvunza izvezvi. Kunyange pavainge vachiri kutsvaka musikana webasa, ndo zvinhu zvavakatanga kubvunza vabereki vangu. Ende kubvunza kwavakaita vabereki vangu havana kuvabvunza like mune hama here dzinogara muHarare, tinotya kuti kana muine hama dzinogara muHarare munokwanisa kuzotibira zvinhu zvedu. But vakangoti mwana uyu wamuri kuda kutipa kuti ange achizotishandira, hamuna here dzimwe hama dzinogara muHarare, kuitira kuti mwana uyu akazorwara kana kuti akazosangana nedambudziko tinge tichiziva kuti tinomhanya takananga kupi. But isusu hatinawo hama dzinogara muHarare. Vakabva vangoti it is fine, isusu ndisu tichava tiri hama dzemwana wenyu. Kana tikangosanganawo nedambudziko ratinenge tasangana naro, mwana tinobva tangomhanya naye kuchipatara tobva tazokuzivisai. Ndokubva kwandakaita kumusha ndichiuya kuzoshandira vanhu ava. So ndakati ndashandira vanhu ava 2 weeks ago vakabva vandidana. Apo ndainge ndakatorara ndokubva vangondidana. Chainge chava kundinetsa ndechekuti kunyange zvavo vanhu ava vachindinyima mari, but the way yacho yavanonditrita nayo mukoma, vanonditrita kunge nditori mwana wavo chaiye. Handitomboiti kunge musikana webasa. Ndichishanda kudai ndinenge ndichitoita kunge mwana weipapo. Havadi kuti ndinge ndichishanda mabasa anorema. Most of the times kana ndikasimuka ndichiti pane zvandiri kuda kuita, vainge vachingondiudza kuti no, gara hako uchazoita mbai mbai. Saka 2 weeks ago vakabva vazondidana. Ndainge ndava kutonorara zvangu. Vakabva vati uya timboona mamovies. Ivo baba vacho naamai vacho vainge vakagara pane rimwe sofa. Inini vakabva vati ndinge ndichienda kunogara pane rimwe sofa. Patebho vainge vakaisa mabhodhoro emawaini. Vakabva vati vana varara, ngatimbonwai mawaini awa. Ndakambotanga ndichiramba kunwa waini iyoyo because kubva ndichizvarwa handina kana kumbogara ndaisa fodya kana kunwa doro. Ndiri munhu wekuti ndinongozvinamatira ndichingorarama ndakadaro. But vakaramba vachingondimanikidza vachiti tora sipi unzwe kuti waini iyi inonaka. Plus vakabva vandirakidza rimwe bhodhoro ranga rakanyorwa kunzi 0%. Vakabva vati kana bhodhoro rakanyorwa kunzi 0%, zvinenge zvichireva kuti doro iroro haridhaki. Vakabva vati kunyange kuchechi chaiko zvinotendedzwa kuti munhu unge uchinwa waini, asi unofanira kunwa waini inenge yakanyorwa kunzi 0%. Vakabva vadira waini iya mune rimwe glasi, ndokubva vandigamuchidza waini iya ndikabva ndatanga kunwa. But pandakangonwa waini iyoyo mukoma, hameno kuti chii chakabva chaitika kwandiri, because ndakabva ndatanga kunzwa kamwe kadzungu. So kubva ipapo handichanyatsokurangarira zvose zvakaitika. But zviri kundinetsa mukoma ndezvekuti zvacho zvandinorangarira ndo zvinondityisa, because takati tichinwa doro riya inini ndainge ndatodhakwa. Ivo baba vaya vakabva vangokaruka vasimuka vachibuda mudhining. Hameno kuti vakabva vaenda kupi, but pavakadzoka baba ivavo vakadzoka vaine umwe mwana uyu ainge ari mucheche wavainge vakaputira nejira. Saka ndakangozviudza kuti mwana wavo, nekuda kwekuti pamba apa chandakanyanya kutorerwa ndechekuti ndinofanira kuti ndinge ndichirera mwana wavo mucheche. Saka vakabva vandigamuchidza mwana uya nekuda kwekuti ainge achichema. Vakabva vati kwandiri mwana uyu ari kuchema, tikuda kuti unge uchimunyaradza nekuti anokwanisa kuzomutsa vamwe vake. Ndakagamuchira mwana uya ndokubva ndatanga kumusvusvudzira sezvandinogara ndichingoita pose paanenge achichema. Asi chakandinetsa ndechekuti mwana uyu aingoramba achichema, achiramba zvose zvandainge ndichizama kuti ndinge ndichimuita. Baba vaya vakabva vati kwandiri yamwisa mwana uyu. But mukunotaura kwavo vakaita sekunge vainge vachijoka. But vakabva vati kuti mwana uyu ange achinyarara, buritsa zamu rako kuti unge uchimupa. Kana akayamwa zamu rako anobva anyarara. Hameno kuti wai ndakabvuma, maybe inhau yekuti ndainge ndadhakwawo, but ndakabva ndaburitsa zamu rangu ndokubva ndatanga kuyamwisa mwana uya mukoma. But ndakati ndichiyamwisa mwana uyu ndakabva ndanzwa kuti mwana uyu ainge achitondisvepa ropa. Saka paakasvepa ropa, paakanotesta ropa riya, akabva asvipira ropa riya pasi. Baba vacho vakabva vasimuka ndokubva vatanga kunanzva ropa rainge rasarira pazamu rangu. Zvese izvi mukoma zvakaitika mukudhakwa.
asi chakandinetsa ndechekuti mangwana acho makuseni ndakati ndichinomuka, pandakatarisa zamu rangu ndakabva ndaona kuti painge pakatodhinda, zvichirakidza kuti zamu rangu rainge rayamwiwa kwenguva refu nekuti rainge rakatotsvuka. Zvekare minyatso yangu yainge ichirwadza, sezviya zvinoita munhu kana ukayamwisa kwenguva refu mukaka uchiramba kubuda. Munyatso wezamu rangu wainge uchirwadza. Ndakabva ndangoti maybe ndo zvinoitika kana uchangotangawo kunwa doro, maybe unenge uchingoona zvimwe zvinhu zvinenge zvisina kana kumboitika. Saka for the past 2 weeks mukoma, vanhu ava ndo zvavanga vachingoita. Vanga vachiti kana paya tapedza kudya kweusiku, kana vana vaenda kunorara, kunyange inini ndaenda kurumu kwangu kwandinorara, vaibva vandidaidza vobva vati uya tione mamovies. Saka mukunoona mamovies vanobva vati uya tinwe waini iyi i0% haidhakwi. Inini kana ndikangogamuchira glazi iroro mukomanashe, baba vaya vanobva vasimuka, vanobva vanotora mwana mucheche, asi mwana uyu mucheche anenge achichema. Saka mazuva adarika awo ndakabva ndazviudza kuti ndikuda kunyatsoona kuti chii chiri kumboitika, because each and every day pandinomuka zamu rangu rekuleft rinenge richingorwadza. Saka marimwe zuro awo inini ndakabva ndanyepedzera kuita sekunge ndainge ndichinwa doro. Vanhu ava vainge vava kusambondicheka kuti ndiri kunwa doro here kana kuti handisi, asi mazuva ekutanga vainge vachindicheka kuti ndanwa here. Saka ndakabva ndanyepedzera sekunge ndadhakwa. Baba vaya pavakaona kuti ndainge ndava kuekta semunhu adhakwa, vakabva vasimuka. Hameno zvavakataurirana nemudzimai wavo, ndokubva vabuda mudining matainge tiri, ndokubva vaenda. Hameno kuti vakaenda murumu mupi, ndokubva vadzoka vakabata kamwe kamwana kacheche. Vakabva vasvika pandiri vakabva vati mwana uyu ari kuchema, tiri kuda kuti unge uchimunyararidza, asi usaita zvekumusvusvudzira nekuti anoramba. Iwewe buritsa zamu rako unge uchimupa zamu rako, kana akangoyamwa zamu rako anobva anyarara. Saka inini ndakabva ndazama kuti ndinge ndichiyamwisa mwana uyu rimwe zamu, nekuda kwekuti zamu rangu rekuleft rainge rava kurwadza. But baba vaya vakabva varamba vakati muyamwise zamu rako iroro rekuleft. Inini ndakabva ndangoita zvacho zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita. Mwana uya ndakamutarisisa, ndokubva ndaona kuti mwana uyu wandainge ndichiyamwisa mwana akatosiyana nemwana wavo mucheche, vakatosiyana. Uyu mwana uyu handizive kuti vanhu ava vanomutora kupi, ende masikati mwana uyu anenge asipo, vanongomuburitsa usiku chete. Chava kundinetsa ndechekuti mwana uyu wandiri kupota ndichiyamwisa pazamu rangu mwana akatosiyana neuyo mwana wandinogara ndichingorera. Uyu mwana handisi kuziva kuti anogara kupi, uye zvekare kumasikati ose wai mwana uyu ndisingambomuoni. Why is it baba ava vanozongoburitsa mwana uyu usiku apo pavanenge vabva mukundipa wine? Mukomanashi pari zvino kunyange mari yekuti ndinge ndichibva pamba apa handitomborina, nekuda kwekuti pandakasvika pamba apa ivo vakangondipa half pay first mwedzi. Mari yacho vanongondiudza kuti vatumira kumusha straight, ende ivo vanogara vari in communication nevabereki vangu, sezvandakuudzai kuti vakatobhadharira umwe munin'ina wangu mari, ende vakabhadhara mari yeschool fees yewhole month. Vanogara vari in good communication nevabereki vangu. Saka ndinotya kuti kana ndikaudza vabereki vangu kuti ndo zvandiri kufungidzira kuti ndo zvandiri kusangana nazvo, pamwe vabereki vangu vanobva vafungidzira kuti handichadi zvebasa, maybe ndangonakidzwawo nekugara muHarare. Please advise me kuti ndoita sei pakadai, handisisina kana mufaro. Chinhu chava kundishungurudza ndechekuti why is it zvinhu izvi kana zvisiri kuitika in real life, why is it munyatso wangu weku-right side wezamu rangu uri kungogara uchingorwadza, plus each and every morning kana vanhu ava vakandidaidza kuti ndinge ndichinwa doro navo, pandinozomuka mangwana acho makuseni zamu rangu rinenge rakatotsvuka, zviya zvinenge zvichirakidza kuti rayamwiwa kwenguva refu. Please advise me mukomanashi kuti ndozvifambisa sei. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hanzi maybe ndiri kuita mahallucination because handichanzwisisi kuti why zvinhu izvi zvakazongotanga vanhu ava pavakatanga kundinwisa mawaini avo. Handisi kuziva kuti
kasi pane zvavari kupota vachindiisira muwaini imomo zviri kukonzeresa kuti ndinge ndichiona zvose izvi zvandiri kuona. Please ndibatsireiwo ndisati ndaramwa basa, nekuti kwandinobva kutori nenhamo isingaiti. Kutoshanda kwandiri kuita pano ndini ndinokwanisa kutosimudzirawo vana vaamai vangu. Please advise me. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana iyeye. Please ngatimubatsireiwo mucomment section. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Apologies for the poor sound quality nekuti ndiri kurekodha whilst I am on the road. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.